Aiwa, vanondijaje. Ini ndikutambura nevana. Vana vanoshaya chekudya. Ndane makore ndichitambura nevana ndiri 1. Munhu anozvita muprofiti mukuru wechechi wekuti maimuprofita vemusangano ivavo ndosiye maimuprofita vaakatizisa umba kwake. Hakuna akavimba nemurume akasanyadziswa. Ko vanhu vaMwari vacho zvavari ivo mhombwe muchechi macho, saka achatungamirira wayana dzacho ndiani? TikToker wechidzimai obuda pachena kuti murume wake anova madzibaba vane mukurumbira akamutiza ndokutanga kugara nevamwewo madzimai vanoshandira zvakare, iye ndokusiwa achitambura nevana ega. Kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV, pandinodzoka nemaupdates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ndinokumbirawo kuti ungobaya button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Ladies and gentlemen, I'm back again ne-sad story inova nyaya yaTikToker wechikadzi anonzi Milly Nyahunzvi ari kuchema nenyaya yemurume wake akamusiya achitambura nevana ari ega. Asi ndisati ndapinda munyaya yedu yandinayo muzuva ranhasi, ndauya navasawira vedu veApex Investments vanova nyanzvi pakusupply pamwe chete nekuisa mablind curtains both offices nemudzimba kwese vanoisa. Imbomirai kuisa maketeni anenge machirai pamakuva amuri kuisa mudzimba nemumaoffices enyu aya. Ingobatai veApex Investments vanopedza masports. All blind curtains starts from as little as $30 only, watowana blind rako nyama. VeApex Investments vanowanikwa panumber 146 Kwame Nkrumah and 6th Avenue Streets paWestminster Court Building, kana kuvabata panhamba dzavo dziri pascreen. Kure kwegava ndo kusina mutsvubvu, kwese vanosvika musazeze kuvabata. Ladies and gentlemen, ndine video raMilly achitaura iye kuti mungandijaje henyu kuti ndaunza nyaya yangu pasocial media, asi nguva yareba ndakanyarara ndichitambura nevana ndega, asi munhu achidya nyika rutivi nemumwe mudzimai uko, pamusoro pazvo achizviti muprofita. Anotoshedza mukomana webhosvo nemagifts achipa girlfriend yake, asi ini ndichisafa nevana. Chazonetsa panyaya yacho ndechekuti Milly haana kuzotaura zita remuprofita wacho kuti ndiani, asi ndazoonawo mucomment section vamwe vachiti vanoziva madzibaba vacho vakatiza mhuri ava. Tisingazive hedu kuti zvanga zvichitaurwa nevanhu ava ichokwadi here kana kuti, asi ndichakusiya muchiona video raMilly achitaura, asi kana mapedza kuona ngatisangane mucomment section muchitudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi. Aiwa, vanondijaje. Ini ndikutambura nevana. Vana vanoshaya chekudya. Ndane makore ndichitambura nevana ndiri 1. Munhu anozvita muprofiti mukuru wechechi wekuti maimuprofita vemusangano ivavo ndosiye maimuprofita vaakatizisa umba kwake. Vakagara vese atizira umba kwamaimuprofita. Nawo maimuprofita ivo vaane mwana vanoshedzerwa Denison anoita mari, vanopiwa bhiko remaflowers. Asi ari kufela kana kubhadhara transport yemwana inoita $30 per month. Vana vanoshewa chinhu chekudya. Mota hanzi ndanyarira kwenguva refu. Indakaomerwa neupenyu. Muupenyu ndotoshura dai ndawana vanhu vanondibatsira kunyangwe negrosari. Kunyangwe dai vana chai vatoiswa pabhimu. Nekuti this way ndaitambura nekubhadhara fees. Ndotambura nevana. Vana vanoshaya chekudya. Ndoshaya kana rent. Ndoshaya kuti vana ndovararamisa nei. Asi ndakaita vana nemuprofita mukuru wesangano vanofamba nefortune, asi waanogona kuchengeta ndiye mukadzi waainaye, nevana vemukadzi yetu vanovachengeta, neuyo azvarwa anoshedzerwa Denison nemaruva. Jaji mimi mundituke henyu as far as zvamunoda. Ndinosvika pakuti ndanetsa neupenyu. Vana vacho ndonotsveta hangu kuorphanage. Ndosvikepi neupenyu life ichidai. Kurarama ndifunga ndinorarama pambacho ndofunga kuti kufa kuri nani. I went through a lot. Ndakaita zvikwereti zvevanhu zvandakabhadhara, zvimwe zvacho zvimwe handisati ndatopedza kubhadhara. Ndiri kusafa nekuda kwekuti ndinoda kuraramisa vana. Ndatambura neupenyu, pamwe pacho ndosvika pakuti ndaneta. Ndosvika pakuneta neupenyu, vana vacho ndovapani.
vane malinks emaorphanage emutare vanomuendesa kuorphanage. Inini ndanetsa, ndiri kutambura nevana vanonoshaye chekudya, baba vari vapenyu vachiinjoya neupenyu. Hakuna zvinhu zvakadaro, ndotoona kuti kufa kuni nani. Vana ivavo ndinovaita sei? Ndabva kure ndichishingaira nevana, vanhu vachirarama zvakanaka vachindiona sebenzi. Inini kufa kuni nani.